Mufaro wangu kukugamuchirai vadiwa vatariri pano pachannel yenyu yeCLM Author, apo tiri kupfuurira mberi nekuverenga bhuku redu rinonzi Mungu, bhuku rakanyorwa naLevis Mahlatini. Muverengi wenyu ndiri netete Vimbai Masiziva. Ndichivimba kuti muri kudakara nekudzidza zvakawanda mubhuku redu. Ini ndiri kudzidza zvakawanda. Ndadzidza kuti Mwari wemuno akambouruka kubva pagomo rinonzi Nzvatugi. Kuti munzwisise zvese, ndinokuchingamidzai kuchitsauko 26. Ndichaverenga patikasiyira mu25. Nzvatugi zvinorevei? Akabvunza Lebohang. Kana zita iri riri iro randiri kufunga, pane nyaya. Andrea akadzungudza musoro. Unorevei? Mutambo uri kutambwa nemhondi wakaoma uye une ngozi hurusa. Nzvatugi ndipo pakaurukwa naMwari shamwari. Mwari kujamba? Zvinonzi Mwari wemuno makare kare akambouruka. Saka zvineine mhondi izvi. Hameno. Chandingakuudza shamwari ndechekuti sunga shangu nekuti pakuzofambwa manje. Simuka tiende. Chitsauko 26. Zvinonzi chitendero chaMwari weMashona chakaunzwa muno naMambo Nembire makore anodarika 700 apfuura vachibva munharaunda yeTanganyika. Zita rekuti Mwari rakabva pakuti Muwali, kureva kuti mukushi, munzvimbo yakakomberedza Kilimanjaro. Zita rekuti Muali richiri kushandiswa. Izvi zvinoreva kuti pachirungu Mwari iye the god of fertility, sezvo ari iye anokusha nekuunza mvura. Mambo wekutanga wevarozvi anonzi iye Dlembeu, achiva iye mwana wemuzukuru sikana wamambo Nembire. Zvinonzi izvo baba vaDlembeu vaive Mwari pachavo. Chitendero chaMwari chakakurumbira paZimbabwe, kureva kuti the Great Zimbabwe, kudarika chitendero chemhondoro icho chaitonga munzvimbo yaMutapa. Chitendero chemhondoro chakamedzwa zvekuti Chaminuka uyo aimirira mhondoro akanga oshandira Mwari paZimbabwe. Chitendero chaMwari chakazotama ndokunogara munzvimbo inonzi Matonjeni kana kuti Matoposi. Mwari agara munzvimbo iyi anonzi akazouruka kubva pamusha wake mugomo rinonzi Njelele pamusoro pechikomo chinonzi Nzvatugi achinowira pachikomo chinonzi Kalanyoni. Zita rekuti Nzvatugi rinoreva kuti nzvimbo yekuuruka. Muzilikazi nechikwata chake pavakagara kumavirira kweZimbabwe havana kuvhiringidza nzvimbo yeMatonjeni naMwari wayo. Mandevele vakatotambira chitendero Mwari weMashona vachibva vamupa zita rekuti Mulimo. Andrea naLebohang vakabva pamapa vachitova. Nguva dzasvika paaware 10 usiku. Vakatenga zvavaida pazvitoro. Munongozivawo kuti muHarare hamurarwe. Motokari yakapinda mumugwagwa weBulawayo ndokutsika matama enzira. Yaiita zvekubhururuka sezvo A5 maisava nemotokari zhinji. Rwendo rwekumatobo National Park rwaiva rurefu. Andre aisanzwisisa kuti mhondi dzaidei kunzvimbo inoyera kudai. Kumatoposi kwakafanana nenzvimbo inonzi Mecca muchitendero chemaMuslim kana kuti Jerusalem kumaKristu. Kumatoposi ndiko kune muzinda wechitendero chevanhu vemuZimbabwe. Kare chiKristu chisati chatekeshera, mamwe matunhu aitumira vainzi vanyai kunotaura naMwari kumatoposi. Sisi John Rhodes paakafa akavigwa kumatoposi. Nzvimbo inoyera kudai zvakagumbura vanotevedzera chitendero chechivanhu. Pakatomboita maminista akati guva rake rinofanira kubviswa. Mutungamiriri wenyika ndiye akazoti aiwa siyai riripo. Mhondi nadzowo dzakanga dzasvibisa nzvimbo iyi. Ko dzaibatei? Andre akatyaira motokari achitemwa nemusoro nenyaya iyi. Kubva muHarare
uchienda kumatoposi rwendo rurefu. Varume ava vakasvikako kuseni kwezuva rakatevera rinova zuva rechitatu muna kurume. Pamapako ari muZimbabwe mashoma akanaka kudarika Nzwantugi. Andre aive ambonzwa nezvebako iri, ndizvo akaudza Lebohang kuti vaendeko. Vakasvika pareception yeMatobo National Park vachibva vabhadhira mari yekuti vapinde. Muri kuda kushanyira nzvimbo ipi muno? Akabvunza mumwe musikana anoshanda pareception. Tiri kuda kuona hedu, Andre akapindura. Kuona chii? There's a reason why ndiri kubvunza. Pane cave ratiri kuda kuona. You see, ndosaka ndabvunza. Park inonoranwa neNational Parks. Mari yamabvisa iyi ndeye kuona mhuka. Macaves nedzimwe nzvimbo dzine maancient paintings zvinoranwa nevemuseums, kureva kuti munofanira kubhadhara. Risiti yandichakupai munosvikovaratidza vanenge vari panzvimbo idzodzo. Kana usina risiti haupindi. Bva, tikupei mari yacho. Imari $10 chete. Bva, bvisa apa. Andre akatambidza musikana uya $50. Vakapiwa marisiti vachibva vabuda. Umwe mushandi wepo akanzi avaperekedze achivaratidza nzira. Vakapinda mumotokari ndokutora mugwagwa wainanga kudhamu rinonzi Maleme. Vakafamba chinhambwe chinodarika kilomita nechidimbu vachibva vatora mugwagwa wekuruboshwe. Vakafamba makilomita anopfuura 3 nechidimbu vachibva vananga kumaodzanyemba. Vakaona chikwangwari chaive chakanyoronzi Nzwatugi. Andre achibva anyemwerera. Chikwangwani ichi chaive chakanyoronzi 7 kilometers. 7 kilometers? Tichiripo nai? Andre akashamisika. Rwendo hama. Asi after 1.6 km tinogona kumisa motokari todimbura netsoka. Road inotenderera iyi. Aivaratidza nzira akadaro. Kusiya mota? Aiwa kwete. Ngatiendei hedu, ngatitendererei zvedu. Andre akaramba. Mangoramba henyu. Asi kugurira kuri nani. Pane nzira yakamakwa nemaaro egreen pamatombo egranite. Patinenge tichienda, munenge muchitoona futi nzvimbo. Aiwa, handei nemotokari. Andre aisaziva kuti vaizowanei kuNzwatugi. Pamwe paizodiwa kuti vatize. Zvino kana vasiya motokari, zvaizovaomera. Vakatenderana vachibva vasvika pabako ravaida. Vakaburuka mumotokari vachibva vafamba vachidzika nematero. Mauya neformal shoes? Muperekedzi uya akabvunza. Zvazikanwa nani kuti tichafamba pakadai? Andre akapindura achiseka. Kevu, maiti rinowanika panzvimbo ine tara kana loni kani? Akaseka waivaperekedza, uyo wavakazoziva kuti ainzi John. Vakasvika pabako ndokumira. Bako iri pamuromo rakakura zvingasvike mamita 6 kureba. Kana wapinda, bako iri rakakura kudarika mamita 14, kureva kuti rikuru kupinda imba ine makamuri 9. Mukati kumadziro bako iri rine mifananidzo yemhuka nevanhu. This is awesome. Vanhu vakadhirowa apa aiwa kuseri. Andre akarumbidza. Paive nemifananidzo yetwiza yaiyevedza. Pasi paive nemifananidzo yemhembwe 3, mbizi, vanhu vakapfugama nemagokora, vamwe vaine zvombo, vamwe vaimhanya. Kurudyi kune imwe twiza nechikwata chembizi. Muri kuona apa? John akabvunza achinongedza pasi. Hongu, Andre akadavira. Munguva yehondo iya yechimurenga chekutanga, apa paiva nezidura zihombe redhaga raichengetwa chibage chevanhu vechindevele. Rakazopwanyika haro. Hongu, bako iri rakaoma. Muno ndimo makawanika the oldest remains. Muno ndo makawanika the oldest human remains. Zvinhu vanhu vaidhirowa izvi kumadziro.
madzitateguru emasan ekubotswana ayo akadzingwa nemashona kare. John akatsanangurira achinyemwerera. Saka hariite bako rino. Andre akanga oda kuti John achienda sezvo aizoziva kuti vaviri ava vane zvavaitsvaga, vaisava vashanyi kwete. Akashaya kuti omudzinga sei achibva ati, ungachienda zvako shamwari, tinoda kuongorora zvinyorwa takadzikama hedu. Ndinokumirirai kusvika ndawana motokari inodzokera kumahofisi epaki. Unoiwanepi motokari iyoyo? Dzakazara. Pane dzepaki dzinorova ma-up and down. Rega ndibude panze, ndinogona kuiwana. Andre akatambidza John $5 achitenda. John akabuda, Andre naLeboang ndokusara vachiita basa. Saka totangira papi shamwari? Akabvunza Leboang. Hameno, hanzi kana usingazive kwauri kuenda, any road will take you there. Akadaro Andre. Apo warevesa, I guess tichangotangira chero papi. I suggest kuti iwe tiongorore pasi, kumadziro nedenga, pamwe tinogona kuona zvinyorwa. Mondi idzi dzinenge dzinofarira manhamba, saka tikawana nhamba tinenge tava mugwara. Akadaro Leboang. Good idea. Kuitira kuti tisapedze nguva, iwe tangira kurudyi, ine ndotangira madziro ekuruboshwe. Ndaona pakanzi cave rino rinovharwa na6 p.m. Saka nguva ndicho chinhu chatisina. Zvakanaka. Varume vaviri ava vakatsvaka pese ndokushaya nhamba kana chimwe chinhu chingavabatsire. Vose vakaenda kumashure kwebako ndokutanga kunanganidza pese. Kumadziro ekumashure kwebako, kumadziro ekumashure mubako iri nechepakati pane kanenge kamugero kanokwidza kusvika mudenga. Andre akanangapo ndokunyatsotarisisa. Kurudyi kwekamugero aka kune mufananidzo wemabharabhara 4. Pane rimwe riri rega, iro rakati kurei kudarika mamwe. Andre akariongorora ndokuona chakakwezva meso ake. Pedo nemakumbo emberi kwaro kwaiita sekwakaparika. Chimbouya tionisane, Andre akadanidzira kuna Leboang. Leboang akaenda pakarepo, vaviri ava ndokutanga kuongorora paye pakaparika. I think pane chakadzimwa apa, akadaro Andre. Murungu akava wekutanga kushanyira bako rino, murume anonzi Neville Jones. Andre naLeboang vakashamisika vachinzwa izwi raJohn. Motokari hadzisi kubatika wena. I was saying Neville Jones ndiye akaita first muchena kuona bako rino. The first excavation yakaitwa naCrane Cook mugore ra1933. Mugore ra1975 Nick Walker akazopedzisa basa. It's possible kuti mukuzama kugadzira bako rino kuitira kuti mapaintings aoneke, pane anogona kuparika. That should answer your question. Zvinogona kudaro, asi apa panoratidza kuti pakaparika manje. Sandizvo here Lebo? Andre akadaro. Zvinogona kudaro, akapindura Leboang. Pamberi pebharabhara riya rakati kurei nechepamusoro pane mafuramudenga maviri, riri kumashure ipfupi pane riri kumberi. Andre akaongororazve mhuka dzaiva mberi achibva ati, I think pane kapatani kari kubuda apa. Patani? Leboang akabvunza. Hongu, something like a progression. Unorangarira here maseries nemasequence ekumaths? Hongu, I remember. Ndeipi series yauri kuona apa? Pamhuka nhanhatu idzi dziri apa, the first 2 dzakaenzana, yechitatu iri roughly twice the size of the first 2, yechina iri twice the size of the third, yechishanu yakaenzana neyechina, yekupedzisira iri twice the size of the fifth. Uri kuona here patani iyi? Hongu, ndiri kuiona. According to zvawataura, tikati size yemhuka yekutanga ndiX, zvinoreva kuti series yatinoburitsa apa inoti iyo x, x, 2x, 4x, 4x, 8x. Leboang uyo aienzanisa masvomu. Leboang uyo aive nyanzvi pamasvomu saAndre, asi kwete senyanzvi iya akadaro. Exactly.
Since tiri interested nerate of increase, tinogona kufactor out the unknown tosara neprogression inoti 1 1 2 4 4 8. Akadaro Andre. John akanga arasika zvino. Akanga ongotambisa musoro achitevedza ari kutaura. Mutauro wakanga wataurwa naAndrea Leboang wakanga wamurasa. I think pane zvandiri kuona. Leboang akadaro. The first number ndi 1, yechi2 ndi 1. Kureva kuti the second number itotal sum yenhamba iri kumashure. Tarisa uone. Akataura izvi achiburisa chinyoreso nepekunyorera. Akanyora kuti 1 1 2 4 4 8. Achibva enderera mberi achiti, as you can see the second number ndi 1. Kumashure kuchingori na 1. The third number ndi 2 since kumashure kuina 1 na 1. The fourth number ndi 4 nekuti kumashure kuna 1 1 na 2. Namba yechishanu iyo yaita 4 zvekare, hameno kuti nei. Tikabvisa 4 iyeye, namba yekupedzisira 8 inobva yabuda since kumashure kuchizove na 1 1 2 na 4. Yeah. 4 uyo ndiyauraya basa manje. Manje tikamubvisa hatirasike here? Andrea akabvunza. Ipapo handizive zvangu. Varume, zvamuri kutaura handisi kuzvinzwiseni. Apa muri kutaura nechirungu futi. Asi uyu haasi wemuno? Akabvunza John. Ndewe John uyu John, Andrea akapindura. Oh, ndazviona. Anyway, ini ndava kuenda. Musasare muchibata kana kunyora. Pane vamwe vakauya mwedzi wapfuura ndokusiya vanyorawo zvisina musoro tikazopinda bhisi kudzima. Kudhirowa? Andrea akabvunza. Hongu, vakadhirowa kurudyi uko. Pari kuratidza sepakadzimwa apo. Vakadhirowei? Vakadhirowa nyoka. Nyoka? Hongu, vakadhirowa mhungu wena. Zimhungu, akadaro John achitaura nechirungu kuitira kuti weJohn anzwewo. Mhungu haisi yekutamba nayo. Ko vakaidhirowerei? Hapana anoziva. Ufunge. Ndini ndakatoperekedza varume vavo. Vaive 3 vaine BMW yeblack. Vaitaura chirungu sezvamuri kungoita izvi. Andrea akabva arangarira motokari yemhondi iya yaakaona kukambuzuma nepamikuzi hotel. Zvese zvakabva zvava pachena. Mhondi ndidzo dzaive dzasiya mufananidzo wemhungu mubako iri nzwatugi. Akatura befu Andrea achibva ati. Saka pavaidhirowa iwe waivepi? Umwe wavo akandituma panze kundomuigira mvura yemukakova kanonzi Diana Pose. Karipi kakova aka? Kari muno mupaki. Pandakadzoka ndakashamisika voti tiende tese kupuu iyi. Mhungu? Sei vakanyora nyoka iyi? Hameno, indava muri kubvunza mibvunzo yakawanda kudaro. Asi muri mapurisa kani? Kwete hatisi, kungobvunzawo chete. Oh, ndiri kuuya, regai ndimbonobatidza mudzanga. John akadaro achibuda. Vasara vega, Leboang akati, something is not right. Chii chisiri right? I know a smoker when I see one. My lips at this guy haasi efodya, ari kunyepa munhu uyu. Andrea akabva abuda panze pakarepo achimhanya. John aiva panhare achiti iye. Yes, they are here. Who is here? Andrea akadanidzira. John akavhunduka ndokudonhedza nhare pasi. Ndiani wauri kutaura naye panhare iyeye? John akandandama achibva azadzwa chibhakira padama. Akapiwa chimwe achibva awira pasi. Leboang akabuda anzwa meremere ndokuwana Andre ari mushishi kurova John. Chiko iwe? This bastard was calling someone achimuudza kuti tiri pano. What? Hongu. Ane zvaanoziva. Anenge anoshandira vakadhirowa mhungu muno. Andre akadaro. Uku ndiko kupera kuchitsauko 26. Tinopfuura mberi nekuverenga chitsauko 27 muchikamu chinotevera. Ndatenda.